zviri so impractical kuti zvingaita here. Asi Mwari wedu uzoti kukunda kwedu kunouya through humility. Ndo zvaanoita Mwari wedu. Saka frame of mind yedu yatinayo taakupinda muna 2018 hanzi yakamira sei. It should be a frame of mind of victory. Nokuti muna John Kristo unotaura kuna Mwari anoti Mwari glory yandanga ndinayo kumusoro kudenga ndiyo ndatovapa, which means he clothed us with glory. He clothed us with victory. Which means chinhu chese chatinoda because we have the glory. Glory yo ndo yatinayo inotikukunda. Inoti 2018 kana tichiona titi zvinhu zvese zvakanaka. Asi zvakanakira ani kune uyo anotenda muna Mwari. Zvikanzi those who trust in the Lord and those hanzi vanotenda muna Mwari vachivimba naMwari hanzi achawapa the desires of their hearts. The good thing is we have got different hearts. Each one has got their own desire. As you look and move towards the desires of your heart, that's your race. How are you running race? Amen. Are you looking to the left? Are you looking to the right? Animal horses and blinkers so that they don't see what the other horse is doing. They are only looking to where they are going. And those nature nokuti tine that glory. Saka na tichifamba tinozwa tiri kuenda in terms tiri kuenda ku victory. Asi panyaya yakaitika zvinonzi zvinhu zvakaoma. Zvikanzi Mwari wachitanzi Mwari vanoti kana vachida kupamidza simba ravo hanzi vanoti zvinhu zviome. Zvikanzi Faro anzi Mwari unoti ndini ndakatiomesa mwoyo waFaro. Izvo kuomesa mwoyo waFaro kwangu kuti simba raMwari rioneke. Amen. Nokuti hakuna chinhu chinokunda simba raMwari. Ndizvo zvakaitika pana Shadrach, Meshach naAbednego. Zvinonzi Nebuchadnezzar akati isai moto uyu 7 times. Zvikanzi moto uyu wakatouraya vanhu vanga vachiendesa Shadrach, Meshach naAbednego pamoto. The odds were that bad. Asi odds vakaoneka varimo. Nebuchadnezzar akazoti ko zvamunenge maane vanhu 4 indangoisa vanhu 3 chete. Zvikanzi ndiMwari wedu unotikomborera even when the odds are so much against us. Zvikanzi even pakusikwa kwenyika chaiko. And the odds were against us. Nokuti Mwari unoti hanzi hapana changa chiripo but his word makes things happen. Saka tichipinda mugore ra 2018 kunyange Faro akaomesa moyo tinoziva kuti isusu Mwari uyu tichamurumbidza, Mwari uyu tichamunamata. Zvino kana taakumunamata muna 2018 hanzi ndezvipi zvinhu zvatinotakura tichipinda nazvo muna 2018. I was thinking about it kuti Mwari wapangidza simba ravo. Asi chinhu chandakatanga kuona ndechekuti simba raMwari rinooneka in humility. Do you have peace? Amen. Do you have unconditional love? Amen. Because mukatarisa zvaiita Moses waikonozvipresenta pana Faro, not with power, not with force, but with the word of God. And the word of God is powerful than anything. Faro akaramba anzi vaisamusimudzira iswi, vaisamushikidzira kunyange maplugins anga aitika, asi vaingodzokera with their humility. Amen. Anzi ndo zvakaitika pana Kristu. Munoziva John unopupura ndakaona mweya waMwari uchigara pane murume uyu. Asi zvinhu zvaoma when the odds were so much against him. Now ari mutirongo. Akuziva kuti murume wandisa mutirongo uyu ari kudimbura vaprofita musoro. Anotumira vanhu kuna Kristu kuti ndiwe here watanga takamirira kana kuti kuchauya mumwe. Kristo unomupindura nemashoko omuprofita Isaya. Zvikanzi ndiye munotaurira John kuti mapofu akuona. Nokuti pfungwa dzawo dzanga dziri dzokuti Kristo uchauya ari mambo achatonga nomunondo une simba. Izvo Kristo achauya achito ari mambo anotonga neunyoro, anotonga netsitsi, anotonga nepeace. Saka ndo zvatino, that's the victory which we need to carry muna 2018 kuti tikunde nyika iyi neunyoro, tikunde nyika iyi netsitsi, tikunde nyika iyi with peace. Ndizvo takupinda muna 2018 Mwari atikomborera kuti tione chaizvo kuti Mwari unombodei mukati meropa redu. Hanzi Mwari unoda kuti tigare tichiziva kuti zvinhu kana zvikaoma nyangwe zvikaomesesa with peace, with humility, with unconditional love, hanzi we will meet victory. Zvikanzi hanzi pane ndisandagara hangu pasi, hanzi pane mukadzi wekushunamaiti, hanzi chaaiita chinodiwa naMwari hanzi kuti tiite zvinhu zvakanaka all the time.
hanzi muprofita Elisha zvaaendako hanzi waimuitira zvakanaka, waimupa pokurara, waimupa zvokudya. Asi now muprofita unozobvunza kuti ine chisimo